wanga uri mufaro mukuru kuti ndirangarirwe kwangu. Ndofunga mukatasa last year ndakaitwa guest of honor kuSouthampton paSouthampton Primary School. Ndakatoshamisika ndikati wai zvatanga kure zvisina kuita kupi kwangu, but nhasi ndafara kuti ndadedzwa kunzi aiwa mambo nemambo tikukuziva. Saka akutenda pane vana maprofects zvira kuti kana watosarudzwa zvira kutoti une zodzo raunaro ipapo. Inini ndofunga manzwa ndakadzidza panapa kubva grade 1 kusvika 7 ndakatomboitawo muprofect zvira kuti nyembe dzekunzi mambo nemambo dzakatangira pana. Zvira kuti tinavo vana mambo kapa, zvira kuti inini izvezvi ndakuzikanwa neZimbabwe yese nemhaka yei sodzo rangu rakatangira pano because ndakadzidza pamukurumbira, saka ndakaita mukurumbira. Zvikunzwika vana, ndimana mambo nemambo emangwana handika muchadhiraivhawo mabenz, muchadhiraivhawo manavhara. Inini ndiri pano pandakaitwa muprofect ndaiteerera. Manzwa kana zvanzi uri muprofect ndofunga zvambotaurwa kunzi haufaniri kurova. Ndoyo kuvabereki, mwana kana amuprofect haafaniri kudzingwa chikoro. Mwana kana amuprofect haafaniri kurova. Saka vana yangusanganisira nemi vasiri maprofects, mukaona madzingwa chikoro inochemera vabereki sezvakaita. Ini ndaitochema kuti ndoda kudzokera kuchikoro, ndoda kudzokera kuchikoro. Saka ndikuti chemai because chikoro ndokune upenyu. Ndobva ndaripita zvambotaurwa zvekunzi vabereki ndokutenda nekubhadhara chikoro vamukuita. Ndofunga mukaona ndatoshamisika, ndatange ndava paboarding school here, mukaona pandakadzidza zvapapakaita ndatoshamisika kuti pachinja. Saka vabereki tokutendai, ramai mubhadhara vana. Ndaona change hombe zvira kuti mukubhadhara in time handika. Saka inini ndikandiendere mberi akuencouragea vana. Inini pandiri panapa handautanga ndakadai, ndaitogarawo kabhenji kakagarika nditotsamira padesk raunotsamira ipapo, raunotsamira kuchikoro handika. Zvira kuti inini ndakakurira pano, saka zvira kuti nzira dzandakafamba nadzo newewo unofanira kuita kufamba nadzo kuti uzonzi wakuremera Zimbabwe. Zvira kutoti zvakatangira kupi pamuri ipapo. Zvikunzwisika? Tobva tauya. Inini ndofunga munondiziva nembiri yekuba sure here? Alright. Ndofunga munoona zvatinoita kumwe kunze, zvatoita maoutskirts. Nhasi ndatofara kuti ndadedzwa kwangu, saka ndofanira kubuda manyemwe kupi? Zvikunzwika? Ndabva ndatambirwa nechichemo, hanzi pachikoro panapa hapana wifi. Zvikunzwika? Hanzi hapana photocopying machine. Saka zvinhu 2 izvozvo zvimuzibatisisi. Ndini ndichazvibata.
Ndoma vazhinji makandifollow andika. Pana kaona video randakaisa nezuro ndiri pamba. Ndoma maiona wifi yandakaisa pamba padogara. Pamba pangu. Haisi wifi ye 2 cents. Ndo yeye inomhanya inodzi Starlink. Saka ndoyanchisa pamba. Azina kutorwa papo pa. Ndomuka mukaenda papeji pangu pakanzi mambo ndimambo. Pandakapina so post iripo yakapinwa ine maresults angu. Pana wakaiona ndiko. Ndomuka makanzwa kuti ndakati wale papo. Ipapo ndaenda kusekondari. Ndikati ma teachers wose ndakapasa masubjects ese. Ndikati ma teachers ese akandidzidzisa. Andika ngava 1 by 1 vamwe vakandibata vakandipasisa masubjects amuri kuona ndovapa mafoni kushua ndakavapa but pane kwazvakatangira zvinodzika ndaona matias angu akandidzidza achiri panapa saka matias angu ramedhe mukandiona saka zvidaii zvinonakidza sekuti chiakandidzidzisa adzidzisa primary grade 1 grade 2 saka madam mune foni yenyu nyama aiwa inini handimuzana ndiri ambassador yemagoogle pixel saka ada kwapidza mugoogle pixel saka vane google pixel kobva kwavari danzi ufanira kulida example andika ndafana ndaona kamuzukuru kangu panapa kamuprofect saka headmaster kamuzukuru kangu aka kakadzika chikoro panapa mundibvunze ngakave panapa plus mukaona kanzi karobva chikoro kana kunzi kanzi kashaya zvakashaya munobva mani unfollow because ufanira kulida example saka anash wamuprofect andika saka unofanira kulida chi vaexample iwo panapa hapachafoirwa pana hapacharovwa andika pakuchenwa saka inini handinoziva kuti ndino supply mafoni manyama achangopinda saka ndine handimona tablet repanapa inenge laptop inirapa saka ndakuita handover kamuzukuru kangu make sure akafoini saka ndiachatungamirira vamwe mukaona adza arovha kandi adzingwa chikoro aiwa ndinge ndafa saka anashi panhasi aiwa tara kuti uchiratidza vanhu vese kuti panapa chikoro chino changofanana nechi nemagroup eschools ndobva ndauya kuvabereki hazvireva kuti vana vese vakabudirira vakapasa handika da kuti mukurudzire vana venyu muzive chipo chine mwana wenyu musakamuona pachikoro pane masports pane culture pane education handika kana mwana wenyu achitamba bhora make sure musapote ikoko because hamuzivi vangani izvezvi vamamillionaire vambinga nekuda kwebhora kana achiita zvearts ndikumbira kuti mumusapote kuarts because zviripo pachikoro because ndo kwavachabudirira nako hazvizo kuti vana vese vakanzi ngavagoni cheteka saka mufanira kuita se musapota saka ndikuti samambo nemambo yasautura ngwenyu yakawandisa ndikuti isusu patedza panapa tienda matrip vatiri kuendere vana Macam mana materi dia? Amna
mwachi bhazi andizokwanisa but ndiri kuti vatungamiriri vana kuti vatange kuenda kutrip matransport ichishandiswa ndinje yebhadhara. Ndofunga pane mamwe kuti pakamabona imwe video paimwe graduation yandakaona ine kuchikoro kuika mwana kangu so kana makambona video ndofunga makaona machairs aipa ndimakaona takamamisa line andika chii chakati andika anangwa blazer saka zvinokuti panapa handibve futi isina kumisawo futi machairs panapa chi